Makadi mama. Sikupe makadi wo prophets. Tiri nani. Imari ipi? Pane mari ya murutsvaga here? Hongu prophet murume wangu ari kuti akashaya marumba. Hanzi yange iri pai mari yacho? Arongoti yange iri mumba mari. Ima munotomboiona? Mari handina kumboiona mumba. Asi kumba hakusi kugarika nenyaya yemari. Ari kuti mari iyoyo ikasauya, famba izvenyu. Hongu prophet atone 3 days kumba hakusi kugarika. Chiri kunetsa murume uyu ari kupa pressure yekuti mari arikuda mari. Pandiri kutsvaka mari kai. Naimi kana mari yashayikwa tingatadze kuiona here? Naimi kana mari isipo tingatadze kuona here mari isu? Ndiringonzwa voice richiti mari, but ndiri kutsvaga mari, asi mari handisi kuiona. Munogara kudhuze here nana mama venyimi? Hongu prophet ndogara muarea imwe chete namai vangu, ivo vagara line rekuseri asi pandikamufamba kuti ndisvike kumba kwavo. Kwemi makaitirei nharo dzekugara nemunin'ina wenyu pamba, murume achiti maine havagari pano? Ndakangotiwo semwana uyu handingambomurambe wokuti ndigare naye. Patika muchibva palaini repasera ari kudi kuuya wodzokera, nekuti ndaoneswa murume. Ndiri kumubvunza kuti konaiwe mari iri kupi? Zvikanzi chokwadi munhu waMwari, muri munhu waMwari, handikunyeperei imi. Mukadzi antaurisawo, mukadzi ateererewo. Aiwa, zvekusataurisa nokutaurisa nokuteerera ndazvinzwa. Ndiri kuti mari yauri kuti uri kuda, mari. Muri munhu waMwari, handingakunyepereka. Mari hapana, but ateerere. Nekuti kumba kwangu every day tii tinoinwa paine munhu wekumba kwavo anenge aripo. Ndakamuudza kuti hama dzako ngasisarambe zichiuya pano, vana tsano vanongouya. Izvo zvako atotora munin'ina wake nsingade. Ambuya havabve, vanenge vangori pamba pangu. Ndiri kuti pamwe ndikamuti ndashaya mari anganzwa. Mari hapana. Zvino mubvunzo woti nhai vana mai, imhosva here kuti muri kugara kudhuze nanambuya? Zvino kana vakuuya everyday pamba pako, murume otoronga zano kuti ndabirwa iye asina, kuti zvimwe unganzwe. Ini ndinofunga kuti marriage sometimes inoda kuteererana uye kubvakachirana kwakakosha. Mangwana odi siyana inayo. Ona idzimba dziri kuparara nekuda kwaizvozvo. Kune varume vamwe vari kushaya zvokuita, kuda kunzi ataure, anobva anzi uda hama dzangu kaiwe. Kune varume vari kuira neni vakagara apa, vari kuti hama tinodzida but ngadziuye dzichiita kubvakacha. Hama tinodzida but ngavauyewo kazvine mwero. Mama munofanira kuti mungonogadzirisa nyaya dzemarelations. Handizivi kuti muchaita sei,
because imi mukaenda mukanoti kunana mama baba vakaramba kuti muye pano vanobva vavenga mukuwasha, but chandinongokutipai ndekuti kana masvika mwanai mataurira amunoita kuti kakuvhizita kakanyanya, especially pana muchembere. Tikunzwanana hongu prophet ndikuzvinzwa kanyanya kakuvhizita kakanyanyisa. Ini ndakataura ndikati vainzi vakanyanyisa kuuya pamba ka hamuna secret chero yamunoita. Musi wamunei muda kunyepa kuti hatina mari, ana tsano vakasvika vakavhura firiji vanoona yakazara. Nana mainini ndo vanonosvitsa meseji kuti vari kuti havana mari but vakatotenga machickens. Zvokuti makakwereta hazvina anoziva. Ndiri kutaura mumwe munhu akuparadza imba yake nekuda kwehama. Hazvina mhosva kuti uri murume kana kuti mudzimai. Hama ngadzizive kuti dzinovhizita zvine mwero. Dzingave dzangu ini murume ngavazive kuti kumba kwangu kunovhizitwa, hakugarwe. Kana taakutogara tinotowirirana kuti taakumbogara namainini, totoenda zviri pamutemo, nokuti ko zvinezvi munenge wenyu ari kugara but hazvina akataura. Ndichimakangomutora murume asina kana kutaura nezvazvo, hapana akakumbira. Pakawana chaitika pamuningina wenyu imi, ndo pamunozoona kuti nyaya idzi dzakukora mutu. Ndinofunga kuti ane nzeve dzekunzwa anzwa. Nyaya dzekugara idzi dziri kuvhiringidza vanhu. Kana uine mari ndopo unenge uchaisa gedhi pamba kuti kana wese auya mutange maziva. Kana muchida kuvhura muvhura, kana musingade muregedza kuita sei kuvhura. Kune vanhu vanamai, listen to me. Zvinhu zvakanaka muchiita kufambidzana. Kufambidzana pana apa. I will tell you this. Chero kumba kuri kudhuze, zikanwawo kunzi wamboenda kumba kunoona ana mama, ndokuti ana mama varongedzerwa rimwe zuva. Amen. Udza unoudza akaudzwa nedenga. Ana mai ndakuona muchipafarira, ndaona marwadziwa, mune muchida kumfuma muri pamba pemwana, mfuma muri pamba pemukwasha. Zvino kana ndiri mukwasha ndinotobuda dumbu riri panze, ndakapfeka shoti, konde pangu pamba. Handizoda anoti hezvo ndikufurwa nemhepo. Vaenzi vanodiwa, patine patinoda kumboitawo chikudo. Zvakafanana nevana mai muri kurwadziwa nokundataura zviri kusaidi kwenyu, garai pamba pamwe chete nanatezvara. Uchitoka muka wakapfeka kabhamushoti so unodhumana naatezvara mupaseji, zvibude. Ndiri kunzwika zvakanaka? Hazvibude. Udza ari pasaidi pako kuti hazvibude. Unoti murume abva kubasa so kuda kuti umupe hagi so utanga wachiwa kuti vari peri baba. Kana Mwari akuropafadzai maakugara mese, muri mukadzi nemurume, garai mese. Moziva kuti makaroorana muri vaviri, ndosaka muchiona zvichinzi munhu anozopiwa imba. Chinonzokupiwa imba munochiziva here? Mese munenge makaomerwa. Bvunzai varume. Ai, unenge uchiti mukadzi achinzi auya pamba paipai, ngaindikudze zvatinoita varume. Wane mukadzi kuti upinde mumba munonzi iyi ndo imba yenyu, munopinda zvakanaka. But as long muri pamba pevabereki manje, ngaindikudze zvinoitika. Muroora kuti anyatsobuda rakakwira zuva,
atanga kufunga kuti ndinoisa gumbo panze ana mwene nanate zvaraona kuti vanhu vangu vachimboite kombo. Ndosaka muchiona vakadzi vachimuka makuseniseni, vanhu vese vachakarara, vanenge vaida kungoitawo kunge naivo vanga vasina kurara. Ini musi wakauya Michael ndakamukirira kuseniseni kunotema huni dzandakanga ndisina urongwa nadzo. Garai basi. Ndo inonzi reality ka. Unomuka makuseniseni kuhuni. Ndangazoti zuva rakunobuda nanda kutoburuka mugomo. Netuhuni so. Mamukase, mamukase. Koma matomukira mugomo. Aiwa, tangoti timbotsvaka tuhuni. Amubudike mumbo. Goodness yeni mesi we iriyo Mangwana T Freddy bata mutumwa uponeso. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet T Freddy musi 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Musi 29 June, Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Munhu wese Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.